Andy Brown zita rake rekuberekwa ainzi iye Kadia Shoko. Akaberekwa kumberengwa, baba vake ndevemujeremani, amai vari muZimbabwean. Munozviziva here kuti Big Tembo was not the leader of Bundu Boys. The band leader of Bundu Boys was Rais Kagona. Rais Kagona ndiye akanga ari founder weBundu Boys, ndiye akanga ari lead guitarist, uyezve ndiye anga ari band leader, but lead singer akanga ari Big Tembo. Same ne Four Brothers. Four Brothers, Marshall Munumomo was not the band leader. The band leader was Mdara Neva. Mdara Neva was the band leader, was the founder also of Four Brothers. Then later on Marshall Munumomo vachizo join now. So Marshall Munumomo was just a lead singer and a drummer. Vachitanga tanga yamboridza madrums. Pamwe pacho omboimba vakaona munhu anoridza madrums omboreplacewa. Omboisa mumwe munhu anoridza madrums iye omborova ovarova mavocals. Munozviziva here kuti Mutiro Wafanza, the actor, anonzi Simon Shumba, akamboridza nerimwe band rainzi OK Success Band. Akatanga nemusic, haana kutanga nekuactor. Atrial music. OK Success Band ro band ranga riri best pamushandira pamwe, rakasenza nemaband akawanda akaita sana James Chimombe, ana Love Moma Jaivana, ana Fanyana Dube, the likes of Susan Mapfumo, just to name a few. Vakasenza OK Success Band. Ranga riri band raibatsira maartists akasiyana-siyana boza vanga vaine equipment yavo, vaine zvinhu zvavo zvakakwana. So waingosvika ipapo wobva watongopa chichemo chako, wobva watokuroera wakomana moenda motonorekodha. So Simon Shumba, he once worked with the OK Success Band. Akazozvisiya zvaaramba kunyatsomufambira zvanga akatarisira. Then he went to acting. Vatanga kurova comedy and he was successful through the years. So Simon Shumba muimbi zvakare akatanga nekuimba, just like vanhu vakaita sana Mukadota kutanga vari macomedian but vari vaimbi zvakare.